Manita, I was just there. Chemical, you know, because in any one, one does the one alcohol percentage. Chemical, you know, but only my undergrounds when Hansi, but to take your gazoni,
anza munanotenga mapambazi manyowani uboyisa kubuda muto wacho muto wacho anzi unodhaka mapamba eh shamwari ndakanyira ndokutaurira ah imwewo kuzongwacho uzati mazana atone zi TV but pa TV zvinenge zvakatobuda ah imwewo eh akachika mapamba so ndarini zvakashaya marketing achena mabini kawa geza uita zvino autonwa and is next to possible izvozvo azvafita kuti zvanongoenda kumabini onhokwini zvete anongoti anga ari kupenga zvakanga achinhonga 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 zvingati angatadze kuziva zvemapamba ko zvakamutoriro zvakambozikanwa sei aimboziva kuti grobo rinodhaka ndiya ndaitogara kuti painzi mutoriro ndaita saka ora ndikumbira kubvunza kuda yeah. Naparason yeah. Munoti chii kune vanhu vari vachiri kumambatuta since mimi makasiya mimi makaona kuti hai bia iriri hey. Rinouraya rinoparadza chisika munoti chii kune vanhu vachiri kurima inini kune vanhu vari kumambatuta zvangu ndiri inini ndoti demwari avana apindirawo paupenyu hwavo kana ivo vegawo vanzwa kutsiurika kwaanenge achiitwa nevamwe vanhu nekuonawo zvakaitika kune vamwe vainwa kuti mavangatinawo nenyaya yembatuta akawandisa ende hapana asingazive kuti vakafa vangani nenyaya yembatuta vatinotoziva kuti kune vamwe vedu vatainwa navo vanotozviziva bati kuti mutaurire zvezvo mani But what I come over the good, I can't say so to remember truth. My days are remembered truth. My days and then remembered. One in your good negotiate out. And if Sarah will marry a good look like a radio, Maria will not put away my jacket. Don't room but to you, Maria, that cheaper man. Would you tap when a coat is yellow, yellow, marry a coat, Babaka? Look of what the second go, I wouldn't marry one coat in the end up on Batuka. Unotakwa kwarara ukamuka une change futi wositangidza futi because quarter mari quarter 40 40 bonus all right ko vanotengesa mbatutu unoti chii kuna vanhu vanotengesa mbatutu ah vanotengesa mbatutu ndikuona asi amene kana chiri chikwa chandakanzwa because mazvano ndirumbogara chimboverika ma newspaper and so forth handiti kune ma reads aitwa kuma drug dealers ma reads iwayo akaita spill over vaenda kumunhu kumutorini zvoti I think vachaenda kuzvika vanosvika chete and maredzi wayo ari kuattracta jeri rakanaka saka mukuti vambomira kutengesa mbatutu vanhu vanenge vada mari shamwari because ndakaona kuti vanenge vada mari pabvi kutori nevanhu atiditaura hedu mazita but kutori nevanhu vanorwara vanotonzi musamutengeseri musamutengeseri but by night munhu iyeye anokamira obva anotengesera masikati chaiyo chaiyo vanotanga kunyeva kuti anombokutengeserewo anombokutengeserewo But when you time to MG, pass now one, one tumbler man. Near man. Apply the young watcher you dance the one, and watching was numerous in the one I'm secuti Munagar Waraga and Origins. Was the organs from whom which is Jesuka? We are a Fagamuga, barricades. And another by, and I got over. Wari mbofaka. Aiwa ndakatombofa. Wari zarekta. Wari zarekta. Ah ndakapanda siyana nazo. Hazvinwiwe. Ah mutano makaona iko pamakafa ino teacher. Makaona wafa unoona chi. Si anza baba. Sabrazo mbuda futi kufaka chitu. Ah ndina. Ah ndina. Baipapo. Ah kana. Unova zvi smart but baba. Ndenda kangoenda kana kangoenda. Pana panda irikunzwa kudzimba kana kuita sei kana kuita sei. Aiwa mame. Bari mapapa anakura iyo. Hanzi mbatutu inouraya mapapu. Aiwa angude akafanda yazo. But asati afa. Asati damage. Ah asati aripo. Ah because mazibasa mandombeta madireba ka. Ah ndinotaropa. Saka chicha akanganzika pauri through mbatutu. Chakazonga. Eh zvamai manje. Apa mimi pa body yangu. Eh pa body yangu. Ah pana. Harad nawa angori mavanga ndinawo zvako ikudona kwadhakwa ikwe ndona pane rimwe rubona toraizi kumbatuti koko kumbatuti ibanga kai yo ya kumbatuti koko aiwa but i is danger steering aiwa i is danger kuma mavende kumbatuti futi mavende wane rakaenda kumbatuti kuti ndona pano ndikusenga vakawanda ano ndikuseka vakawanda pane tudoro tunonzi tumadoro twese tusingabve maokei kana mumasitoro chaiya maregister imbatutu ndonyaya iripo vanotenga mbatutu
Ova tenga tinta, ova tenga zgubu, ova tenga mastika. Kana kagubu, ya, tikaledo nizugutu. Aka, kanika ene siri aka. Zino gazi, wajuse yuji. Boza zo zino ligira papi? Zino gazi, we. Bozi mune mkamba ni kaya kaya. Ano ngobuda ene shufaro kana 20. Nizugubu 20. Malepo wano prindi sababu. Malepo wano prindi sababu. Ah, zinoto zikano. Wawona ma. Dupa mnu kwa hile. Bagato seka ni mwezua. Anama gondo cheche. Bajindi, waza diba ndakawa seka. Baiti paka. Enotengela tu tuma hanzi chi. Utu kwa mbonisa tuma 2 keys tuma kota. Alright. Wana hanzi tu tuma 2 keys. Mwanzi, ah, wafandi zikisi laka. Wafati ni mbatutu yako. Shamwari madzerebedi rwakaita acho soka. Masingaziye kuti tese tirikumwa chi? Same product. Ah, vaitotenganika direction kakanaka nikati ana mukoma. Emangwa na matenda koke. Chete. Ma registered stores. Waona mati. Ah. Sekama wanika. Ma wan. Ano ari toirwa rafu vakajipa. Eri bo boys maita basa nengo yenyu. Aiwa. Yo sikeyo Clinton yo ndikutoda present vakauri. Ya rikuitira plant ndori. Shamu tu wenyu mombe ndiani. More